Hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Uncle Saint ndiro rangu zita repachitupa. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Sekuziva kwenyu kuti nhasi musi Friday, musi wechishanu, musi wababa Johani. Nhasi musi wababa Johani. Ndokune hondo yevaviri vaivai. Uyo anonzi Talent Chiwenga na uyo anonzi Marufu Evangelist Marufu first name yawanomuzani. Esitofarira kunyatsotaura vanhu nemazita avo azere. Mazita avo chaiwo. Evangelist Marufu munonzani zita renyu repachitupa chaiwo. Right, Evangelist Marufu na Apostle Talent Chiwenga. Aditi. Nhasi ndo pane hondo yavo, ndo pane cup clash pavachanga vachichinjana mavhesi vachiratidzana zvishandwa zvomweya, zvishandwa zvemubhuku, bhuku rinoera, bhuku rekare kare, bhuku iro bhuku rinonzi rakanotorwa naSamueri. Bhuku rakanotorwa naSamueri kunyika yekuma South ndokumabvazuva here kana kumavirira ameno. From South Africa achiuya naro kunoku anditi. So nhasi ndopo vachanga vachivhurirana bhuku anditi. So it's a great day, it's a big day. Toda kuona kuti for me haisi nyaya yemavhesi amazviwa because debate ravo ravari kuita rina basa. So for me haisi nyaya yemavhesi, for me inyaya yekuti panofanira kuwana anohambuliwa nhasi. So is Evangelist Marufu going to be humbled today, or Apostle Talent Farai Chiwenga? And I know that a lot of people, they would like Apostle TF Chiwenga to be humbled today by Evangelist Marufu. But do you think that Evangelist Marufu have got the capacity, the capability, the capacity to humble Apostle TF Chiwenga nema verses? Does he have my verses are enough that will convince Apostle TF Chiwenga kuti zvechokwadi kana riri sabata rinofana kuti ringe rinochengetedzwa, kana kuti kungozamawo havo, kana kuti Apostle TF Chiwenga vari able here kunge vari vanoti madzibaba Marufu, and madzibaba Marufu vakanga vari nombori kuJohani Masowe. Madzibaba Marufu vange vari vanotenda kuti zvoni zvechokwadi sabata tiringochengetawo hedu, but there's no need, pane zvakakosha kupfuura sabata. Ameno. Anditi, sekuziva kwenyu nhoroondo ya Evangelist Marufu vave yavo vanogara muguta reHarare vari ku7th Day Adventist Church kwemakore akawanda vakanga vari kupinda church yeJohani Masowe. So kutaura kunoku zvekumasowe vanozviziva zvakanyanyisa. In fact zvinotorarama mavari. Pane zvimwe zvakatotadza kubva pavari zvakafanana nekutogera ndebvu. Kurava kuti zvoni anytime vane pfungwa dzekuti vanogona kungodzokera. Kungoti havasati varwara, vakarwara chaizvo vanodzokera unoshandirwa baba. And vandongonosvika kuti aiwa ndakanga ndarashika ndadzoka. You know, he's good pakutaura, he's an eloquent speaker, and so when it comes to convince panyaya dzekuconvince vanhu, I know he's good zvake. That's why kana ku7th day hazvina mutorera nguva kuti ange ari anowana chigaro faster. Why? Because akaconvince masavada kuti aiwa inini I know and I understand better. So what do you think about today's cup clash between Apostle Talent Chiwenga and Evangelist Marufu of this SDA church pavachanga vachionesana nezvesabata, kuti sabata is it important kuti sabata ringe rinochengetedzwa kana kuti kwete? But mapostori vari kufara, ana madzibaba vari kufara zvakanyanya. Chiri kuvafadza ndechekuti zvese izvi zviri kuitwa uri musi wechishanu.
zuva ravanoti zuva rekutonga kwababa Johani, zuva rematare, handiti ndo pari kuitika nyaya idzi. So izvozvo zvega zviri kuvafadza, zviri kungonongedza. According to them vari kuti zviri kungonongedza kuti zuva rakakosha chaizvo musi weFriday. Imi henyu itai Friday, itai Saturday neSunday murwe, but Friday ndiro zuva chairo rekunamata, zuva rematare. Imimiwo matare enyu ari kutotongwawo uri musi weFriday. So what do you think about this battle? Is it necessary for these two to be going on live vachidebate about the Sabbath day? Isn't it better for them to be debating on how a person should become a better Christian? And how a Christian should become a better Christian? This one. Pane kurwa nekuda kwezuva, mazuva achona munorichengetedza iroro, and then what mukoma mwawa 7 mune muchiita sei? Mune muchiita zvemusoro wenyu, mune muchiita zvisina basa, mozoda kunyepedzera kunge muri munochengetedza zuva rimwe chete. Ameno mafungiro angosa ango. Tangoti ngoyozokuzivisa zvine zvichiitika kuti musasarire pane zvinenge zvichitora nzvimbo mumwaka uno, munguva ino. Zvakare mangwana kamusakangano kuti amaititi movie ravo Lost in Ashes richange richipremier mangwana. Uncle Saint vachange variko vakachena zvikuru. Pana designer akauya akati, "Uncle, uko amungoende, ndoda kuti mupfeke zvakasiyana. So tomorrow I'll be looking even myself ndiri kuzviziva." Zvokuti even kana musikana wangu chaichai achafara, my one and only, achafara achiona uncle vakachena. Anogona kutotaurawo ari kwaari achitoudza vanhu kutoti, "Aiwa mamonere wangu wani, iye wangu wani wandakada." Aiwa, inini mazuva ano I'm happily in love. And I'm enjoying my love life. Everything is going well. Unozva kuti ukadana the right partner, the right person, kana kusimba unosimba. Ndiri kutozviziva ndasimba. Because aiwa, ndiri kudanana nemunhu asiri toxic, ndiri kudanana nemunhu akadzikama, munhu asina noise, munhu asingandishungurudze, munhu anondipa rugare, mukadzi akanaka, anobva kuna Mwari. Okay, tiri kutaura nyaya dzeiki. Aiwa, panapa ndinechitaura nyaya ndeti ndiri chanzwa chamai venyu, so ndofanira kuti ndinge ndinokudzai zvese zvikuitika nemulife mangu, zvese zvimwe zvezvine zvichiitika mulife maUncle Saint. So aiwa, munhasi manheru gadzirirai vachange vachiita debate ravo pamaplatforms avo iwawo, mukanotsvaga muchaona nyaya dzandiri kutaura idzi. What do you think about nyaya dzemadebates idzi dzevanhu vechechi vachiita debate? Munofungei nadzo? Dzine kwatinotiendesa here nyaya idzodzi? Aiwa, from Uncle Saint, always him uncle. Ngatinyorewo comment section kuti munofungei nezvenyaya idzi dzatiri kutaura panapa. For now, it's much love and God bless.